shout out to the slag ngomongona ngipana ku studio la utopinde redeem iri chichi saka kuti ati Vince iwo mfana weduku man ukutola kana mazama kutodite kufana weduku we say no to domestic violence. Vince man akuroba simply you Dr. Simba taramba zema fight mundo as the violence mundo kuru never did it ahoy taona ne joy music na kuzifambira badaira ndichigugodera it's my time ese bakuombera. A beautiful song right there, coming from RPU's H.O. Hanzi correction situation. What's happening? How you doing? It is JTK right here on Power from Zimbabwe, and I'm taking you on a night signal situation, taking you from 9 up until 12. We are happening, and stay connected right here because I'm the one who's going to bring the happen what's happening. And I've got two gentlemen in the building today who I am going to put on the stube on the Getting Personal with JTK. But before we get into that, it is 25 minutes after 1 right here, after 9. My apologies right there. It is 25 minutes after 9. Hey, what was I doing? But anyways, a big shout out to the news team at the top of the hour right there, and also a big shout out to my brethren LT who came before me holding it down for me. And anyways, we got to roll in with some RPs right there with correction. Right before that we played Joe Freeman bata wangu mkumbo batu kere maongo mkatu mkanatu unangoje mfamba wega so ngifambira nacho oko unozondikanganisa ndizo kubatwa man famba wega. But anyways, let's move on. And then we also played you Gemma Griffins with the Chatari. So right before that played you Toki Vibe with the DJ Icho Mango Machizi Yama right from Zimbabwe, and DJ Sean featuring Oxlade and E4 Arma right there. We got you there with that beautiful sound. Gunduru. That is on Saint Flow right there. And starting it on the top of the hour. Mango Machizi Yama right from Zimbabwe. We always give you nothing but the best and the best of music. And I see my WhatsApp is popping up. I already reached like 100 and something messages. But anyways, don't worry, I'll send you the link up. You can follow the rules that are on the WhatsApp platform status for you to get connected right here from Zimbabwe. If you want to be connected and stay in with what's happening on Power from Zimbabwe, just follow the rules that are listed up right there, and you'll be really connected with the situation right here from Zimbabwe. We'll stay updated with the channels, the information, everything will be flowing upon you. So right about now, I've got two gentlemen in the studio who are really connected with us right here from Zimbabwe. It is Getting Personal with JTK, and you know what we do right here, you know what happens, you know how we do it, you know how we flow, you know how we roll, you know how we go. Takaina. It is a major pain situation. I've got the Vince men in the studio right now, back with them so that they can get to introduce themselves. So wait about it, and you know what's happening right here from Zimbabwe. You were DJ, I don't tell you. In the meantime, between time, Mango Machis and Nyama. Let's keep rolling and bowling, Tanganda, bounce along to the situation. Yeah, check it out, Icho, yo, Vince man akurova chun. Wana, eat again. Usamise music, unomu offender. Unati offender. Eat again. I sing again, one good trender. Usamise music, unomu offender. Unati offender. Eat again, mister. One good trender. Usamise music, unomu offender. Unati offender. Yeah, when me say big booty chip with the big body bent. Big pan with him, so we big pan the end. Big dollar spend, big time per weekend. I don't really matter, bring 3 half a friend. Come down for the big brick layer. Slick brick player. Break that speeder for the outer league player. It just say prayer, feel shish prayer. Break up petrol and make way for the new mayor. Me say one good trender. Usamise music, unomu offender. Unati offender.
again mwana kutrenda usamise music unomo offender unoti offender unohuye nasitoura sapano mwana uye kirosi iri kutamsa mchuna ari kutamba kunge abatwa neshavi ingoma rudzira ita azodai akabata mchuno ombodzika akarova kastep ogadzika zvamanje manje uri kupisa padanflo hapanakana nokumisa this time wandibelivisa hazvina kana doubt yako future iri brighter I sing again mwana ari kutrenda usamise music unomo offender unoti offender I sing again mwana ari kutrenda usamise music unomo offender unoti offender I sing again mwana usamise music unomo offender unoti offender Icho, Vince Man to the fullest, and he's in the building. What's happening? How are you doing, man? I'm good. Icho, ma cheese and nyama, the Yes, artist sire. of the hour. I want you to tell the people what kind of music do you sing? Mdana wangu mimi Vince. Icho yecho auya mfana weduku. Yes sir. Vince Man anoimba dancehall reggae music. Yes sir. Alright, now beautiful Vince, let's have a right on from Zimbabwe. Stay tuned and stay connected with your one and only Chabunani Tunani Kumalo reviews. You can send in your contribution and comments in the comment section below. The number is 0712831172, or you can send me call me, my apologies, where it's 49652 49654. That's the number. If you want to call me, holler at the DJ so you can talk to the boys. They're in the studio right now. You can get to talk to them. All my reviews go down, come on now, Zaka, me to say, but I want music, Zamo, Matanidza, Nepata Ura, Pagaipa. So, Chimdana Vince, what's happening? I'm good. How are you doing? Talk to me, brother. Imagine what telling me that Vince Aldo. I want you to tell me that about your music and everything, like your background story about music. How did you get into music and stuff like that? Yeah, okay. Mfano weduku Vince Man, Mr. Tappy agatanga music long back ndichiri kuchikoro ndangoti 2012. 2012 I was in Bedbridge pandakatanga zvemusic. Yeah, so ndo pandakatanga kupinda mustudio ndikati izvi zvaitwawo ndaingoona zvichiitwawo kani nevanhu vaindiinspire vachimotivata saka ndangotipindira saka 2012 ndo pandakapinda mustudio ndikatanga kurekoda my first song. Beautiful. Thank you for the support and love. Peace, guys. And I've got the two gentlemen in the building right there, Charlie Net and Vince Man. They are two different artists. Women do Afro reggae, is it? Dance reggae, exactly. Yeah. And the other one is Afro dance. Afro dance. So kind mix it, but bataniza Afro reggae dance. But anyways, it is beautiful to know that we've got people who mix genres in a kind of way that is different and unique, and we love their style in class, guys. So what made you come up with the concept of the dancehall that you have right now? Okay, zvakaitika ndezvekuti Vince Man achitanga music ndakatanga era yeEbben Cruise yayi. So kwakunana Stana, Rocky, then kunze kwakunana P Square vandaiterera. So ndakatanga kupinda mu urban, that urban vibes. Saka tanga kurekoda ndakamborekoda then ndomadhizi akatangopisa gafa and nditoti fell in love nedance, then ndonakirwa futi busy signal. So kana but ndikabata nekuti ndisiye zvese ndiende uko ndogona kungochipotsa ndisama kubatanidza ndione kuti chi pangabuda something boom ndikatoona fano dhukuchi aropinda utonakirwa. Okay, but what's happening? Enlighten me. Nyaya yedhuku kutopisa zvamamanje. Pananga namba yekuti nguva yekucelebrate munoona zvakangoitika nezvokuti I think izvo zvoti wapinda mustudio pipeline kuzama kuconnecta na producer instead angonzika shout out to Dead Slug mkumongonga pane kustudio notopinde rhythm iri chichi saka kuti ati Vince Man iwo mfano wedhuku man nokutoona kana mazama kutodite
fano duke na iwe nipinde nacho chimbono taufa. So you stay stuck on fano duke situation. Okay. And as long as your team that have a copy, a copy, original identity and stuff like that, you know how to grow into this man called my situation. We start with you, the first man. Okay. Vince man ndamutora nawe kuti 2012 ndiri pachikoro so taita zvezvo ngoti paiwa mabhenji pachididi ndatoona nemafanzi muklasi kuti kwaona chimwe chinyowani then manje zvobva zvandipusha kuti ndikanorecord saka ndingangoti ndakatanga music ndichiri kuBed Bridge ndakazvarwa muno Harare but chikoro ndikanodzidzira kuBed Bridge. Shout out to Bed Bridge Mashavire ma2 rooms makaipa guys ndokudai singaite vembe ndopandakadzidza saka ndopandakatangira music then ndichizoramba nchiita music ndikaona but kwandiro no music haisi kunyatsosvika panoda kuti isvike ndopandakabatwa naDaddy's Like vakati pano upliftment records pindira kuHarare tonoti tingaita sei kuti music isvike kwainofanira kusvika pano ndokundobva apindira ndakatanga nichinzi Mr. Tapi Tapi. And then Mr. Tapi Tapi, what happened? Okay. So governor of Soldier Love chindara changu winkidi tadafula anabudza kuti bva nhasi pane zviitika musoro wakaita kukakwa saka amabani pfungwa dzikudhonzera man. Saka we don't know which one Naruto anogona, but I'm gonna 10 out of 10 manyama. So anyways, let's get to play your sound so people can hear you, and we know good Wagwan what's happening right here. It is part from Zimbabwe Broadcasting Corporation. If you want to call in 07498652 that's the number that you can call and talk to the people that are in the studio right now. If you want to send us a message 0712831172, just tell it right there. Utaura ne team manango ungobzo team munogona mimi kana uchigona kana usingagona ibaibo. But anyways, inini kunagara mango my guys tagana mango machizi nyama right here on Pro from Zimbabwe. Happiness is the key. Pauri pese enjoy. Akuru ne vadiki ahoy. Ijo Vince chauya ne joy. Nafunga kudzifambira nyaya dzacho ini. Nafunga kudzifambira nyaya dzangu. Hapana wekuchemera wotodzifambira nekukasira nyaya dzangu ini. Nafunga kudzifambira nyaya dzangu. Ndinosimudza mureza ndinobatika muchinge mandidetsa ndinosiya ndamapedza ende masports ndinosiya ndamapedza ndiri kamba rinosimudza mureza ndinobatika muchinge mandidetsa chimbondidetsa ende mamiro ndinosiya lawarizika everyday ndikasadaro Cinderella anozodyei mangoma ndokubasa ndopanobva pei mavanzi ndomabhosi nasemukudei panongodiwawo confidence nemunyati wobhiliva mauri chifolowawo hati mumba wobuda wakageza wakarova smart ukaziva fomula zvatova nekadhati kuchachi ndinoenda ndonamata ndati ndimosheya nemidhata unotanga nekukwidza makata uzodzika waunoona vane mari vakamboshubika uri basa enjoya vakuru nevadiki ahoy icho Vince chauya nejoy. Ndafunga kudzifambira nyaya dzangu ini. Ndafunga kudzifambira nyaya dzacho iya. Hapana wekuchemera wotodzifambira nekukasika nyaya dzacho iwe. Hapana wekuchemera ndotodzifambira nyaya dzangu. Ndinobatika muchinge mandidetsa ndiri kamba rinosimudza mureza ende masport ndinosiya namapedza kamba rinosimudza mureza ndinobatika muchinge mandidetsa ende masport ndinosiya namapedza mamero ndinosiya ndawaridza otodzifambira kana wata zvekubudirira otodzifambira wega
very slaggy. Ayo Dibo, ahoy. Upliftment Records, baby. Icho. Dede auya. Defense man akurova chuni. Simbi inocheka dzimwe simbi. Ibo kata. Auya mfana wekusunga dhuku. Akashatirwa wona siso dhuku. Ini ndakagara pakaputa chuku. Mangoma ndine gozha anozadza buku. Aiwanda zviramba andimisike. Kana ndochimanya andibatike. Dombo chendi na wari andivhunduke. Mafanzi ndine gozha mani andichatangike. Ndiri simbi inocheka dzimwe simbi. Kama kusaiza ndosaka ndavhura pimbi. Kutsvaga mari ndiko kwandipa zvivindi. Ndiri achendi futi ndiri muyimbi. The podcast ndakuvhura imwe chapter. Katicheni ndakakanda kwasara kuchata. Vaifunga ndichafa ndiri wandisafata. Asi hapana anokunda chinonamata. Nguva yekucelebrata. Yave nguva yekucelebrata. Champagne tichipopa. Zvikwatero zvinodhura zvinokosta.